Kuri sei kwamabva? Kuri right? Ah. Dai kwamabva kuri right musiri pano. Oh, all right. Eh, sisi anoitwa Pakukararira. Anonzani? Pakukararira. All right. Vanomuziva vanga vanomuti baby don. Oh, baby Dawn. Yes. Ko madii kundiudza kuti muri kuya na baby Dawn? Oh, ndo ma celebrity edu kai. Ma celebrity. Eh. Hazvisiri izvo. Zvizoda izvo. Nhai baby Dawn. So what are you saying? How are you? Ko hausi kuda kutaura neni? Yeah, no problem. Eh, ndonzi ndonzi Mempla. I am the vice president of this organization. All right. So ndichambotaura newe 2 minutes baby doll. Ndipo mazita ako akazara. Maudzwa nezita rangu. Aya, ndoda kunzwa from you from the horse's Ini mouth. ndonzi 16 ndozita rangu iro. Zvimwe zvese idzo dzatongano. Oh, unonzi 16. Ko kuti baby doll. Ndongano dzacho koma. Okay, vakutiudza ngano. Kwemunotiudzireko history ndozvandisingade. Ndiudzei munhu zvakanaka kuti anonzi 16. Unozopfurira twenishayo. Ah, musaite iyoyo. All right. Anyway, 16, as you may like to call yourself. Pawauya kuno kwanzi uri kuenda kupi? Nehanzvadzi yako iyi yakagara newe. Ndizvo ihanzvadzi yako? Ishi. Ihanzvadzi yako? Pano kunongesa brother. Ayo, imbopindura mubvunzo kana 16. Uyu, iye hanzvadzi yako iro. Haasi. Ko uyu ari ku left kwako? Hapana hanzvadzi dzangu panapa. Oh, vese hauvaziva. Nditori shaya dzangu idzi. Ishaya dzako? What does that mean? Vanhu vashayisisa. All right. Eh, I don't want to waste your time and I wouldn't want you to waste my time either. Ndoda kukubvunza kuti pawauya wanzi uri kuenda kupi? Kose kubvunza ne pindure kashiya dzenyu nemubvunzo. Inini ndiri kubvunza iwewe. Ava ndavabvunza kudhara handitovaona kuti bato rangu vasati vauya kuzokudaidza. Hapana chambondiudza. Oh, havana kukuudza. Wangoti pinda mumota tiende. Eh, vati buda mota. All right, no problem. Pawazosvika pagate apa, what did you notice? What did you see? Ndatongoona kuti Fala Grey. Kuti Fala Grey? Pfungwa dzevana vadiki vachangodzidzira kukura muzvinhu. All right. Baby, don't. What is something? Utarise mashure kwako nditarise logo rakanyorwa kunzi chii. Ndatisumuka. Raukatarisa iro rine malights. Ndiverengere kuti pakanyorwa kunzi chii pawakatarisa ipapo pane malights. Matrix. Chete. Chete. Disciplinary and Training Center of what? Very good. Hanzi Matrix Disciplinary and Training Center, ndizvo? Disciplinary yechii? Chigara pasi. Chigara pasi. What's your understanding by the word disciplinary? Kusagadzikana kwepfungwa. Kusagadzikana kwepfungwa, right. So do you agree kuti you came here not by accident? Hauna kuya nemasanga panapa? Good. Then do you agree kuti you lack discipline? Of course. Oh, you do? Okay. Saka, do you agree this is your brother? He's your brother, not mine. Alright, panapa pasi pachipatara chemapenzi wanzwa. Wazvinzwa zvandikutaura? Saka. Ndikukuzivisa kuti panapa pasi pachipatara chemapenzi. Asi wakononge benzi panapa ndiye musikana. Uchindijairira baby. Right, Paco, Pasha. What? This place is called Matrix Disciplinary Center. We deal with people like you, with an attitude like yours, with indiscipline. Attitude. With indiscipline. What do you know about So, attitude? ndoda kukuudza, no, listen. Listen to me when I'm talking. You're in my house. You listen to my commands. You listen to my... Urundwa. Ah, ndoda eye contact kana taura newe. Ndatosiyana nehanzvadzi yako yekuregera kuti zvinhu zvisina basa. Ovio, fihu. Zvandataura panapa basa kuita zvemapenzi wazvinzwa. Ndikutongoneka. Eh, so ndakukubvunza kwekupedzisira. Eh, who's this guy sitting next to you? Kose kubvunza inini musikana. Asi kumutya ndinotanga kutya mupurwa otanga kuda Madrugs ukutora atiko? Aiwe ndozimirira. Madrugs ukutora? Iwe zita rako here unotomisa nini? What type of play? Chimbopindura Play nani? no games. I told you, you are in my house. You play by my rules. Who's the house? You are in my house. What do you know You about the are house? sitting on my couch. You're sitting on my couch. Which house are you talking about? You will answer my questions because you came to my house. But then I can't answer question yemumwe munhu my guy. Ndosandiri kukubvunza iwewe kuti munhu wauya naye unomuziva here? Uri kutaura kuti haumusi kuziva munhu wauya naye. Ndopandiri kukuudza kuti panapa pasi pachipatara pemapenzi. Uri kunzwa zvandikutaura? But iwe chiso siri kuziva pazvese izvozvo. Ndoda kunzwa newe. Ndoda kunzwa newe because haupenge wanzwa. Wanzwa here baby John? Haupenge wanzwa. Andibvunze. Madrugs utora? Madrugs utora? Utorapi? Nditora drug test kit nemablood and that time nemusikana. Undichafarafara. Imi mahure chiko ichi. Mambo munomiswere pamberi penzairo dzenyu. Ndichabvunza kepedzera madrugs utora. I don't have time for you. I don't have time to play. I got a mandate by the government to deal with people like you. Wanzwa. Panyaya dziko. Panyaya dzemadrugs. Ndakubvunza kuti madrugs uri kutora apa usida kukwanisa Madrugs kudai. api? Alright, chisimuka ipapo. The good thing is that you agreed kuti you're lacking discipline. Which discipline? No, you agreed 5 minutes ago that you are lacking discipline. Simuka ipapo. They are lacking discipline. Simuka ipapo. Simuka ipapo. Simuka ipapo chinotesa madrugs. Handiti wacha kutora madrugs. Simuka ipapo. Yeah. Simple instruction. Ah, ah, ndizvo munofambisira here izvozvo? Ndizvo zvochezvo. Chichitika, chichitika. Ino Inyaya dzechi? Inyaya dze? Inyaya dze? Ah, ah, sanibate, sanibate, sanibate. Mukudeiko, mukude chi? Mukudei. Mukudeiko. Mukudei. Mukuda chiko. That's not Mutombona wakapfuura. Pindura wakuhure njani? Ndozvauri kudzidziswa mastreet. Wakuhure njani undiziva? Memo wakuti wangotiti akahure unovaziva? Wakabva vaona iwe? Unofira pamwe wanzwa? Unofira pamwe unzwa iyo mberi? Rubbish. And une cocktail nemadrugs. What the hell is this? What the hell is this? How old is she? 24. Uri kuitei? Naiwe dopa. Uri kuitei? What are you doing to yourself? No, chindipindura because handidi handikutaura ndega. Ndipindure. Hausi kuda. Hausi kuda kutaura. Hande. Mimi oi. Newe. Ndinyorere maresults. Newe. Ah, sumuka. Chichandoziva nezvekokutondoziva kupi handiro. Ah, aya maresults aya. Kundozivira kupi kuti chii? Handinotaura kuti chii ichocho. Asina madrugs auze munhu akakuda seni kuti iwe hure. Nekuti ndakuita wese. Handi zvatopera here? Hazvinopera. Tatopnoka. Handichiiti zvebasa zvacho. Sumuka, sumuka. Ah, iwe, sikono Sumuka, sumuka. sumuka, sumuka. Ndati sumuka. Ndati sumuka. Uchada kutaura, wakuridza samani. Kuti ndivava. Vamwerigira samani. Vaite chineni. Ivava ndo vamwerigira samani. Pane aibvunza kani patinzi itodhita vanhu control Akatanga rini zvinoita? Akaze uyu baby don ane time. Ndomuziva. Unoziva? Ndomuziva achinzi Pako. Pako kana. Ndomuzera kupi? Ndomuzera kuchikoro. Kuchikoro? Yes. Kuchikoro. Ndobva kumandama. Kamtsinje. Ndoziva anika.